Titus Chagwedera ndiye Amos Modi ndiye changamire nyaya yari pamberi penyu yakambopinda mudare muno musi wa 14 mwedzi wechi4 gore rino iri. Nyaya yanga yamangarwa naAmos Modi achimangarira Advent naTitus Chagwedera avo vasina kuuya kudare musi wacho iwowo. Saka iyi decision yavari kuita iyi. Nyaya yakanga iri yemadamages. Amos anoti mwana wangu Blessing aishanda pamba pachigwedere akaita pamwiri. Advent akabvuma kuti taitamba hedu pedze mwana arumurwa akaitisa zve umwe mwana wangu wechipiri. Ndaenda kudare haana kuuya kudare kana kuti hauyi kudare kubva ati ndoda kuripwa nemombe nhatu US $2,000. Darova rati Advent naTitus vanobvisa mombe 2 dzemadamages, mbudzi 3 each kushora dare nekusauya, mombe 1 kudare uye kuramba achidzokorera kuitisa Blessing wana waviri nemakosta aneti $130. Wapiwa 1 week rekuti waite izvozvo. Chekutanga tinokubvunza kuti ngei musina kuuya payakapinda. Sekunzwa kwamaita maifanira kubhadhara mombe mbudzi 3 dzekusara kudare. Nanenge adaidzwa saka kudare vanobviswa mbudzi dzekuti ngei musina kuuya. Chakatasa kuuya takaita dambudziko rekuti patakatambira samanisi takakurukurawo nevanhu tikapiwa zano resiyo rekunzi kuno kwatigere kunotongwawo nevamwe mambo. Iwewe muno mubesokofu haukwanisi, ndokubva zvaendeswa kwachangamechipunza vachangamechipunza ndobva vanditi iwewe usaende kudare, isu tichanyorera mambo Makoni tsamba tichivapa zvikonzero. Nekufamba kwenguva tazoti garei, ndopatakakurukura nyaya ndii nababa tikati zano ratakapiwa baba iri handiroba. Ndopatati ngatitsvage nzira yekuti tigadzirise. Tinoona mambo Makoni tovaudza kuti takazviita mukusaziva changamire, takakanganisira, tinokumbira uregerero ipapo. Ndosaka nhasi takauya tikakumbira zverimwe zuva rekuti mutitonge. Takazonzwisisa mamiriro azvakaita, tikaona isu zvakakodzera kuti tiuye kwamuri kuti muzotitonga pamberi penyu. Right, iyo vadare vari kupa zvikonzero zvavakasangana nazvo munoti changamire vari kutsanangura zvakanaka baba. Hwangu pakasvike pavanoti ndanda, asi tsananguro yavo changamire munogona kutambira kuchema kwavo kwavari kuita kuti vakanga vasina kunyatsova neruzivo kuti zvakamira sei sei, kureva kuti vane mama vakazonotarisa vachibva vaona kuti ichokwadi mambo Makoni vane kodzero yekuti vatitonge. Changamire noti ipapo changamire ndoti zviri kuitika izvozvo kunzvimbo dzakawanda dziri kunana David, asi ndizodzoka kumashure manzi kuti kuri kwasabhuku mani ndobva tingati posei wasina kuenda kumusha nemasabhuku kunyange wakanga wadaidzwa kanzi uko kusaningire handisi ndobva watotangire nyaya yezvere kuti kana kwasabhuku zvaiko kusaenda, asi toti izvozvo zvochokwadi tsamba dzitowa ndei dzikuya kunobva dzichibva kunzvimbo
vazhinji vanozouya vachitaura sekutaureko asati apedza saka uri kutambira kuti it's okay here kana ndichi ndikutambira kuti zvikuitika zuva ringamirisa vangona kuendererwa zvidaro. Inini ndiri kuona sekuti iwo waifanira kuresponda kudare nekuti kana pasamanisi inotaura kuti iwewe kana usikakundikana kuuya kudare unoripota kudare racho iro unonga wadaidzwa nekuti mutemo wemuzimbabwe unoti kana wadaidzwa kudare unofanira kuenda kudare. Saka inini ndaifanira kudini kuzivisa dare rino iri kuti hatisi kuuya kwete kuti takataurirwa neumwe munhu kana kuti ndiri kuona sekuti ipapapo pazvinoko daukapindura tsangamiri pataura naizvi wakazivisa netsamba yakanga yakanyorwa mangozvipunza kuti waniwo wamugoni kuwatonga wari pasi pamwe tsamba iyo yakwaya kuno ndo ndokuti takadisicha takaona kuti takatarasisa mambo mashoko aripo matauriro awaita akanaka wazvisunungura asi kuzvisunungura kwawo sekuuya dare rakagara saka pane sitting yakaitwa pane maromo chekwa chekwa unowarara kuna mambo kuti aiwa sori takatadza kuuya nyaya yachienda ndachida kutaura kuti sekutaura kwavaita nematsvagiro avakaita ndinoona kuti vanhu vanonzwisika vanhu vane chokwadi chavo vanhu vakatadziswa nekusadzi econfusion right. Tezvara wakatoingeya makosi wakabvisa chi nhasi wabvisa $20 yavasafanira kuti wabvise. Saka dare rinotaura kuti dzorerai $20 kuna tezvara wenyu nekuti tezvara wenyu wakauya musi iwoyo wakadii wakaatenda. Saka nhasi hazvigoneki kuti tiwati ngawabhadhare mari yawaifanira kunge wakabhadhara. Ani makabhadhara pawauya papuwa judgment makabhadhara mari $20. Ndakabhadhara $20 yemasamoni ayo iyo yemasamoni imbori yega sitting. Saka wapei $20 kuti tiri kuti nyaya yenyu ipinde. Right, dare rochitaura kuti munochibhadharira $10 yanga iri kuno kuchenji munochibhadhara kudare kukanganisa kwamakaita dare kuti rakatora nguva yaro richitonga watambidzei tezvara mari yavo. Right, tochipinda mundare tezvara chitaura yenyaya ndimi maamumhan'ari manje taakudzoka padare remusuru kuti makange muinei mari yenyu mazorerwa taakuchitisenzesa mari yamakabhadhara kuti muchitaure nyaya yenyu waripo. Ndinotenda mama. Inini nyaya yangu ndakataura sekutaura kwandakaita mama. Ndakati inini mwana wangu inini akanga ari kushanda paachagwendera. Ari kushanda ipapo ndikangoti mwana wangu ane pamwe auya kumba usvika chinza ane pamwe. Ari kupi mwana wacho ngari muno ngauye uya ngauye paiswededzana yekuti kamukwana muri 4 watarigorera ndimi maisenza nemumamboka ivi ndokuziya ika munoziya mutemo wanu nyika riri yamafoni ungataurwe neumwe munhu kuti achipunza pari pakanamai handisi kana izvizvi zvamunoita zvese munonzi sabhuku endai kuna sabhuku 42 yamuri kubhadhara chii pane chati chachinja here hatine mashoko ari kungotaurwa nevanhu ndosaka takazviona takati ai zvekutaurwa izvi isati inazvo handi zvedu right.
Right, Zadaro Achibawe Kumbangango, Anne Pami. Dog Bunda Pamir in the Pani, Regent and Letter Manaka, watch up with there. Benny Little Bandatora, Wambuya, the Garato. Do how we are now, we are patch up with there. Bossy watch up with there, Haripo. Here watch Haripo. Mbapao. Isoaka Taura, Nakangonzwa. Aswaka enda na yambuya waripo uyaripo. Manzira ndakaita zvakanzi uya akati hunzi. Maitira ndakaita nekuyo kuti aite pamirava. Ndandiri ungotamba naye uya atina kutoerera atina kunge takataurirana kuti tinoroorana. Achibva angeitawo pamwiri. Saka inini zvadaro ndanzwa nyaya yakadaro. Ndakaona kuti inini ndikati inini nditi mwana wangu endaiko kune munhu yaari kutaura kuti undita tisina kutaurirana kuti tinoroorana tatirongweta zvokutamba. Ndokuna kutora mwana wangu oenda kumunhu asiri kuita asiri kumufarira. Ndikati izvo paine pamwiri ndomboona kusungunuka kuchaita mwana wacho kuti achaita sei nepamwiri pake. Mwana achibva asungunuka akadzoka kumba akakumbira rurege robva ndamutambira. Mwana achibva asungunuka uyo mukomana ari baba akararapo yaku achibva asungunuka mwana uyu ari pamba pangu kusvika asvike zvakaita izvozvo handina kutovaona zvachose. Gore rakapera ndakupinda muChristmas gore rapera ndiritori padanga pangu ndiri kubata izvo ndandiri kubata kufirita mombe dzangu ndinzwa amai uyo wakuyo achiti unzi Blessing aita mwana zviri kunzi kuri kudiwa mari kukirinika ane mwana. Ndikati mwana wakuita sei? Ndikachinzi ane mwana. Ndaisingatomboziva kuti ane pamwiri wacho kungonzwa kuti munhu atova nechi ane pamwana. Kubva ndangoti kubva ndangonyarara kuna mai wacho. Kubva ndafonerwa nemanesi kukiriniki vari kuda mari yanga iri kudiwa kuti uyo abatsirwe uyu. Zvikambondishungurudza kusvika ndachizoendesa mari yacho kuti abatsirwe. Ndokuwabvunza isati ndikati imi pamwiri handiti pane muridzi wapo here? Iye ari kumboti kudii zvikachinzi tiri kumufonera baba wacho asi kudaira foni iri kurira. Inini kubva ndaendesa mari uyo bva anobatsirwawo. Kubva ndabva uko inini kubva ndauya kuno kwaRosata. Kubva ndasvika kuna baba wacho abvedera kumba kwawo. Ndowangu aripo zvikachinzi mwana wanga aenda kupi? Aenda kuHarare. Ndikati ndiwachagwedera ndauya nenyaya iri kuita mwana wenyu kumba kwangu. Izvo ari kuita mwana wenyu akutoratidza kuti akutoda kuti opinda mumba mangu ini ndobuda kubuditsa inini mumba mangu. Because izvo ari kuita izvo hazviiti. Pakutanga ndakanyarara. Iye zvinezvi adzokerera kechi2. Saka ndauya wachagwedera. Handina kana kutombotsvaga umwe munhu kuti ndiende kune umwe munhu. Ndauya kuti titaurirane nemwana wenyu nemi. Zvikachinzi naachagwedera handigoni kudaira nyaya yemwana iye asipo. Kubva wabata foni yawo zvikachinzi regai ndomufonera. Wachibva wamufonera kudaro. Achibva adaira foni. Wachibva wataura zvawakataura nenyaya iripo. Uye achibva ataura kuti hunzi iye zvinezvi ndiri mumota handisi kunyatsokunzwai. Kana ndadzika ndichaita sei? Ndichakufonerai. Ndokugara ndichitaura naachagwederawo svika ndazosimuka asati afona. Wachagwedera wakati ihonza akangofona ndozonokufonerai musati masvika kumba. Mandakuda kubva ndaenda kumba kwangu. Ndiri kutotanga kusangana naachagwedera nhasi kana kufona hawana kutofo. Ndo mamiriro acho. Ndauya kuti mundibatsire tarirai muono. Chimwana kufanana nawo. Ndo handisuzo. Kufanana semiriro acho. Saka wana wairika. Wai. Yasipa uya wano. Mwana wacha. Wacha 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 Google. Wacha. Ore. Wali na baba uya wacha gete ndo wangoti chaura wae winda ndakasenza na shepherd chipurisa. Mupurisa mwana wangu ndiye akuda. Unowanika. Right. Iyo iri kutaurwa kuti
waita wana wairi saka hanzi natezvara haurazopedzisa munoda kuripwa nechi kuita kuti abva aziye zvamakanga mati kutaura pekutanga. Inini mamboka zvakataurwa pakutanga handina hangu zvandingada kuti ndiwedzere kana zvipi wati zvitaure kuti wazi pane mombe 2 mombe 2 ne 2000 ndo zvakanyorwa ipapo. Mombe 2 ne dara ndo rakazoisa 2 imimi pasamoni yenyu yekutanga pa wakati chi maida mombe 3 ne 2000 US dollars ndo claim ya mama dara ndo rakazoisa 2. Hapana kuti kutaurika izvi handisi kunyatsogutsikana nekuda Hwangu musikana takagara naye tikarara tese apa handina asi kubudikidza nezvaanotaura nezvakazoitika zvacho inini zvakandisiya pfungwa dzangu nemwoyo wangu zvisina kugadzikana. Pamwe nekutanga zvakafamba zvakanaka kuzosvika musi waka ndine mumwe mudzidzisi wanoshanda naye mukadzi aipota achishanyira achitengesa zvinhu zvake kumunda kwedu. Akamudza mashoko ekuti unondivhaire chikona adhanutuda mvura handiti. Ndikamubvunza maika wasekera waripo akabvuma kuti ndakazvitaura. Nhombo mukadzi mukuru airevi chayacho. Mukadzi hatauri masoko akadaro kunyange agumbuke sei. Chechipiri pamwana mudiki uyu mai vemuna August ndaenda kumunda chibage chatokoiwa chaiteswa mumba mandairara ndo pakauya kanditi ndine pamuviri ndikati une pamuviri seiko iwe chititi ndinotuda mvura ndobva angotseketudza ndikati pane mwedzi mingani zvikati pane 2 ndikati mazvada hazvidetsi ngatichibirire kubereka kwemwana totsvaga mari tokuenda kunana mazvikokota ndobva tangoisiya yakadaro. That was August paiti ine mwedzi miviri. September, October, November, December ndoba ndakafunirwa nababa zvikanzi vapotaringa vari pano vari kuti mwana wavo akabereka. Kubva musi watakataura nyaya yekuti ndine mimba ine 2 months handina kuzombomuona. Akanogara kumba kwavo nemimba iyoyo akaitengeta mimba iyoyo akaiberekera pamba pedyo nepamba ipapo akato last minute ndo yakazotakurwa achienda inandizizivi. Ndochibvunza kuti nai ii 6 months guys difference yacho yanyanya chakamira handisikwirira nayo dai wanga uri mwedzi zviri nani ndobvunza mwana wacho akasvika here akakwana. Inini muna August wakanditi ine 2 months now wabereka muna musi wa 26 December. Zvese akaita muchinyararire tikatarisa kwaakabva kumashure munhu akabereka anofanira kunge achiziva mamiriro anenge akaita zvinhu zvake. Abva kuchipatara ndo paakangosvika kunonanga kumba ndo vanakafonderwa nana baba kuzi kuno kune mukadzi ndo pandakazoendapo ndikabvunza patishamwari zvinoita here zvavo kuita kuti unobereka mwana ne 6 months zvawakandudza iwe wega. Ipapo vari kundisiya ndine question mark handisi kugutsikana. Iwe unoti ndo here mvura iye ndiye akatoziva. Iwe ndikubvunza iwe unoti ndo here mvura iwe wanzi unotunda mvura iwe unoti ndo here mvura haubereki here pamusoro chame iyoyo nyaya iyoyo yakatanga kundipa aiwa tirikubvunza iwewe haubereki here handinyazoziva. hauni madhakari kudaro saka waripo baba ni mwana waripo
Right. Wadare tisatapinda iyo nyaya mainzwa iyo. Kawachakamira. Handizwi kwamuri changamira ndikuna songe dare ringadawo kunzwa kubva kuna iye mudzimai wakadzi. Atipo zviri kutaurwa nemurume wake. Anoti kudii? Pamusoro ichangamira pamusoro yewadare. Ndimambo chete. Inini zvakataurwa naivo ndakashanda kumba kwaHwangu. Ndashanda pamba pavo. Ivo wakatanga kundipfimbawo. Inini ndikatomborapa zvokuramba zvezvi. But uchitoona kuti munhu achikuburitsira mamwe maziziso akanguta sana. Rege tingoita sei? Itongoita nyaya. Patabva tadanana ndika. Ndaita mwana uyu mukomana uyu. Tabva ipapo pandadzoka ndagara kumba. Takumba ukuwo ndoba akauya futi pane uyu anzizoni yetu ndezvi kana ukaita wechituta akuita zito vatagara tese hapana unzikana kuti pakaramba zvauri kutaura zvokuti ini ndakawaudza kuti ndakakutunda mvura handina kutombobvira ndakanyora izvo maiguru wangu ndakati kuti inini ndasingatauriwe iye mukadzi wacho wauri kutaura ndiye wandakanetsana naye ndikamunyorera machi SMS iyo yekuti iwe unobuda mazimvura ndo andakataurira kwete kuti awa ndakawaudza kuti endei munotore manhingiri nacho kuekoneta awana kuenda unotora wakati ndichandonotora matsamba acho kuekoneta handi mameseji anoburisa wakaramba kuenda wakati ndichaanawo haana kuuya matsamba ekuekoneta pawadzoka pana uyu wakati hanzizvoni ndichaita ukaita wechitundo vandagara newe ndaita wechitu vandawafonera nditoenda ndane pamiri zvikanzi zvoni ini nditori nevamwe 4 wandakamitisa saka iwe chitombonyarara zvauri kutaura izvozvo chitombonyarara uriko yani munhu yakutaura kuti atone 4 wamwe wakamitisa saka ndoita sei saka ndaishingirira kungoita sei kungovharavhara zvokuti ini ndipasete sei pasaonekwe ndichingovharavhara ndaingopfekawo matisheti baba vangu hauna kutombobvira wakazviziva kana mama chaiwo kutaura chokwadi hauna kutombobvira wakazviziva ndasununguka kuheadless ndo pandakazoenda kumba kwawo iyo ndasvika kumba kwawo kwakuna munin'ina wawo ndiyo ari papurazi pawo pandasvika pandawatsanangurira inde iwo akatombondoda munin'ina wacho akatombondoda papurazi pa saka haana kutomboitawo nharo nazvo akabva atongoti uya uite sei uya ugare ndagara papurazi paya wachifonerwa chiuya kunoku kwaita chiikwane mwana mukadzi wako ane mwana wakazouya pamberi wasvika wataura kuti ndichakutsvagira wati imba ndichakutsvagira kuheadland ndoda kuti waneyo wagare zvakanaka hatisi kuda kuti haina bonzi ndakavabvunza kuti imimi saka zvamuri kuti ndakataura mamanzi yayo saka hamusi kubvumira nazvo here kuti mwana wenyu iyo akati hawaramba ukaranyarara hawana kudayira kuti mwana wangu here kana kuti mwana wako hawana kudayira ndakatowabvunza kuti saka imimi zvamuri kudaro hasi mwana wenyu here mwanuziva ari kusipa yacho achitotenga achitumidzira achiuya nayo ari kuchikoro wari kutenga sipa wachitumidzira ichiuya sipa ndagara ipapo apo pamba pevanhu vemutemo pakauya mumwe mukomana haana kana kutombozikana asina kana achitupa chii vaasvika kuti ndikutsvaga basa ndakatogara neye mwana iye vaasvika vapinda basa iye mukomana iye akushanda achishanda abva anga ari disaster munhu iye ane zvinhu zvaikuita zvisingambonzwisisiki abva azoenda kwamwadoro haanambopedza mwedzi mukomana iye angosvika achita ndizvoni ndinonzi anzi kadzere wabva kupi ndogara kwachenda mbuya pakugara kwachenda mbuya saka uri kutsvaga basa vawatotaurirana nayo baba munini kutsvaga basa pano zvanzi vawafonerwawo wakati basa ngapinde kana ari kutenderana nemari vaatotanga kushanda mukomana iye saka pa1 week ndandatoona kuti munhu uyu disaster haasi kana kumboshanda zvisvino anenge achingoita noise nevanhu achiita noise abva apedze pane hano 1 week nemamwe mazuva abva aita uno mwadoro aita adzoka kuno mwadoro kuya vasvika zvikanzvoni iwe uri kuita basa rekuti kuya kundirwera dho rakarohwa dho bvaravhurika kudaiso uri kuita basa rekuti burira kasadza kadiki panapa ungaite basa rekuti burira kasadza kadiki panapa iyeyo achipopota fonera wachagwedera wacho ndikutoda panapa kana iye adho wacho ndikutomuda panapa maneja wacho ndikumuda panapa anga asipo maneja ndandingori ndega nekamwana nemukomana wemomba anga aripo wanga aenda naye kubhawa tadzoka panapa handiti ndakutoda zvemafight ndakabata mwana wangu ndakangogara ndakutoda zvemafight apa handiti mpama ndikati akomukundinoyo vandadedzera mukomana anga ari panze wewe iwe nobo uya ndibatse uya akotore mwana kana akakwadza inini hazvina basa mwana uyu ndiye ari inini akandikwadza ako hazvina basa
avaita sei mukomana waye panaka ndakadedzera 3 times atoripo panze mukomana yabva azouya ndadedzera rwechi4 auya pepe asvika vati ingoshayewo kuita sei mukomana ndopakabva buda panze inini ndabuda panze pepe vadatiza pavasara vachitaurana nemukomana anga ari papa anoshanda basa wasvika wakutaurirana pepe vatungidza chii uyu mukomana nobva vati chance given uyabuda vatiza vatera mumashure vasara vatungidza kitchen chiva yaitobvira zvese hapana vachambobuda kana chii chakabuda imo mukitchen imo vayabvira pataenda kunotaura kwakuna manager wacho kuti ini hande munonezvikisa mukomana uyu ari kuita noise chichi mangwana acho mapurisa vauya makusei akazouya kumatemtem kumazuva kuno ndo kwaakauya mapurisa ndikunzwa ari kutora statement yacho akuti hazvini anzi kadzere ndikatoshamisika kuti statement iri kutorwa iri kana iye kadzere wacho kana kuda kumutsvaga hapana kana akatora piki ipapo kana akaita sei kana kuti kutsvaga kuti kadzere wacho anowanika kupi haaoneki wazouyawo baba wemwana kumatime ndakuwatauriro zvazviripo kazi kana dai wakatsvirawo mukitchen imomo nemwana iye saka zvine basa rei iwewe ndatofanirwa nevanhu vanga vari kubhulawayo kuti wakaita ndo wakakonzesa kuti imba yamai yangu ipiswe wanga vari kubhulawayo ndo wakatokonzesa kuti imba yamai yangu ipiswe kurumidza ndongedza zvinhu zvako bve padamo ndakatorongedza matemtem zuva rakaisiwa ndikati inini hangu zvekuda kurohwa panyama yangu handiti regai ndigare taita sei ndarongedza ndikaita zvenharo kuti inini ndinogara panapa hazviti regai ndigare ndarongedza ndapurisa zvinhu zvangu ndikure ndarongedza ndabuda ndasvika panogara pakagoto pandaona umwe ngoma naifura ndati chiendemo ndiudziriwo sabhu kuti ndo zvakuno vawaenda unoodza sabhu ndo wakasodzoka neni futi wakati chigara umirire satani baba wadzoke nyaya iendese kwasabhu ndo madzingira wakazondiita pambuka kuti nyini ndaikonzeresa kuti imba yamai yavo isve nyaya dziripo asi nyaya iripo ndeyekuti iwe advent uri kuti mukadzi hawana waainawo haasi wako here kana kuti uri wekutanga unoti ndewangu wechipiri unoti haasi wako here kana kuti unoti chii taura dare chokwadi iso tiziye pane wekutanga vane kwatakabvakina kuti ndizvo asi pane wechipiriasi pane wechipiri handisi kubvumira nazvo saka unoda madna test here kana kuti chii kuti uwe ndidzo pfungwa dzandanga ndiinadzo dzandiinadzo iyo vadare sunamira inini ndikuda kuti pamwana wekutanga wacho uyu akambobvisei tisingatauri zvemadhenesi zvemwana wechipiri wacho ndiye kuti wekutanga ndiye akambobvisei tisingambosori kutaura zvemadhenesi tezvararoda vari kuchema nekuchengeta vana mwana wemupurisa wane purazi baba vari kutambudzika vachichengeta vana vemunhu akapfuma pamuoni kuti zvakashata ivo kumwana chitema kuna mwari yakunodaro vana ivavo idishuwa ivo dai vachagwedera ari mwana wenyu musikana ari kuzvarwa mainzwa sei muri mupurisa uine pfuti bai muini maimubaya maibaya mwana wenyu achimikiswa vana wairi kwakutadzakana kubvisa tupengi bvunza henyu ndonguva yacho yedare mukanyarara tinondopedza dare muzoti inini mubvunzo wangu unamuba mukuru womwana 44 years of age amuba mukuru inini ndapinda papipa isusu dare redu munoziva kuti dare redu rinonzi chii rinonzi chii dare redu koti rinonzi chii dare redu rinodaidzwa richinzi chii zita redare redu rese sai kuchirungu kuchishona kwese kana undevele kuiwa
richidaidzwa kunzi chii traditional court sika nemagariro echi sika dzedu imimi dai baba wanyu vari wapenyu munonge muchinzi chii parizvo Notani. Baba uchikutora sani semwana nekuti ndo tsika dzedu isusu hatina izvekuti hanzi tinorumura mwana pa18 years tsika dzedu isusu makatozwa kana dai makaverenga maredhiyo first lady vari kutotaura iwo kuti chi ngatirambei tiine magariro ataiita edu echinyakare vanhu tichigara tiri chi community ichibatsirana magariro ataita chi izve chirungu zveindividualism zvatiuraya handiti iri rino idare retraditional court traditional rinoteedza tsika dzedu nemagariro edu kuti uyu mwana wenyu kana akanyangadza kunyanyanyanya paakanyangadzira imimi akamuitisira nhumbu papai takubvunzai mibvunzo yacho tinoda kuti mupindure imimi kuti tiwane anza imimi wakaitisana panhumbu musikana aisenzerani imimika ari pamba pani muri ani baba mwana wanyaigara asi zviro zvakaitika pamba pani penyu shaka zvichirova kuti nhau iyi imimi muri bhurugwa nebhande nemwana wenyu nekuti uyu yanga iri responsibility yenyu pamba penyu imimi ari mushandi wenyu pamba penyu dai akabhinywa kana akaurahwa aripo pamba penyu imimi ndimi maitoita responsibility kuti muende kumhuri iyo kundoti mwana wenyu uyu adi abhinywa aurahwa ari pamba pangu handiti sandizve muri mupurisa kaimi handiti saka nhau iyi inokwekai nekuti 1 muri baba wemukomana number 2 musikana we aisenza pamba penyu zvichireva kuti imimi ndimi nyaya iyi muri mapurisa muchiinvestigata munotaura kuti scene of accident iri papi ndimi scene of accident pamba penyu saka munoibuda sei mushandi mwana wenyu mwana mukomana mwana wenyu mwana wenyu wakanganisa pamba penyu mudzimba dzenyu mumachira menyu ndimakawatengera kuti machira handiti saka ndo chikonzero chamuri kudi dare rakakudaidzai kuti iri rinotodai mimi baba wacho munge muripo so that muone kuti zvamakange makaemploya pamba penyu nhau iyi ichiitika pamba penyu ende kufamuko ifamu renyu zvese ndezvenyu kuri kuenda kuchindosvika ari kuenda kutofamu penyu zvese izvozvo saka dai pari pachishona vanotaura kuti vharirai mhuru figirai imbwa dzenyu handiti sungai imbwa dzenyu saka imbwa yenyu iyo yamunofanira kuti musunge so that mangwane haendi ichingondodii angoya pamba penyu kana masikana achava futi achiitisa nhumbu nekuti munhu haina respect pese yamira haina respect dai akatomboita kamwe chete aita vana vairi yavari kunobvunza kuti ndakaenda ndichindorara ndauya uko ndodaidza uya saka oti haunzi inotunda mvura inobva kupi masipemzi imvura okay right mpaka achakati ini ndiri kuona kuti zviri kudiwa nababa pfuma yavo yavari kuda mukwasha wavo pfuma iyoyo inofanira kuti ibviswe kana iye ava kuzoda hake zvemadyenyu pane mwana wechipiri
anenge akuzoita iye ma-DNA test ake asi panhau yepfuma iri kudiwa navatezvaro ngavavape zvinhu zvavo. Ilo mukomana iwo unoti unotunda kura asi mwana wokutanga watiwa mupfuma yanga iri mvura iri iye ndizvo zvaakataura matukano ayo ukabvunza varume vese ava vanokutaura matukano anoita kana baba wako chaiko zvavanotaura matukano anoita mai wako iyo matukano asina neshiya asi singambotauri kutukana nekuti iwo haututi mvura takubvunza unotuta mvura iro kana kuti aiwa saka mvura inobva kupi right saka toenda pajudgment iyo wana wakwavo anoenda kumajor civil court tichamupa advice kuti andoite maintenance so that kana asinga maintain wana wake major civil court inendoita danho rekumaintaina imimi chatinoda kuti sababa moona kuti at least pfuma yaenda hatichati pfuma nekuti hapana rorapa madamages ngatitaure nemanhau emadamages kuti anobvisa madamages chii akaita kumhuri modi garamambo zvatakamboita pakutanga pakutanga emombe mbiri ndo yemadamages tinonga taakuitira kuti izvi zvigona kukavha saka aya amadamages hakusi kuroorana zvazvokuroorana unozondorana henyu maakudzimba asi madamages aya emombe mbiri musungiro akataurwa anga ari mvana ene mwana akaita mwana wani angaine mwana anga ari mvana saka asina mbuzi anobvisa futi masungiro ewana waida imbudzi mbiri ichidya mushonga apachisina mushonga akadya kudara saka iyo hanzi nedare unobvisa mombe mbiri dzemadamages iyo nembudzi mbiri dzekusungira vana wako avo kana wazoda kuroora mukadzi hamune rimwe dare ramunozondogara henyu kumusha muchidi but for now tiri kuona kuti hapana kuzoroora kwauchazodii kwauchazoita pamwe zvinozochinja hazvo mberi unozoda kuita vakadzi vakawanda vozotora zviri kwauri saka mombe mbiri dzemadamages nemacost edare kuunzwa kudare imari yemacost baba apa ndakauya nhasi madzorerwa ndikutaura yamashure mashure vamati pane 130 nhasi tangoda macost anhasi makosi ekuuya kudare kuti makaendesa mari masamoni aya ndakaendesa kudare ndiko pane 130 ipapo titaurirei kuti wanzwe kuti inoendapayatakatangootayo murutu wangu wasina kuuya saka nhasi ngati chiite specific ndakaendesa 50 yemasamoni $50 then apo ndakauya pakutongwa kwenyaya ndabvisa 20 nekuti wanga wasipo then baita 70 kubanda chizobvisa 30 yechi default judgment kuita $100 okay saka makosi enyu $100 emakosi amakaita saka vachibheterera kubvunza imi baba munozvibvisa rini manga ari mwana wenyu nauda kuti richinzwe pengwamuri kana iri mari i350 pamorgo plus 100 kuita $800 unozvibvisa rini nembudzi mbiri $80 so that inobvaita 880 ini ndinozvishandira muripo wamataura
kuti ndibvise ndinotora ndinotambira ini sezvo ndichishanda kudai ndandine tariro nepfungwa yekuti ndaikwanisa kusetla bhiri racho ndega. Taura kuti rini nguva iri panyaya iyi hatisi kuburitsa tati munozvibvisa rini hatina kuti unozvibvisa muno muri tu nababa wako zvese zvauri kuita apa tiri kuzvinyora nababa wako tavati baba wako vabvunza kuti ndopinda sei tikavataura mapindiro awaita panyaya wakagutsikana havana kuzombobvunza mumwe mubvunzo saka zvamuri kutaura muri kutowirirana mese nababa kuti tichazvibvisa so inini ndanga ndichida kuzviripira mhosva dzangu aiwa titauro unozvibvisa zvekupangana muizvo ndezveimwiwa ina baba kana kuti wamumbira baba kuti ndibatsirei nekuti varimo usakabvisa tova kutora mombe dzacho kufamba varimo How are we going to settle this $880? Kana ti mombe mbiri nembudzi mbiri $100. Pastor, inda ndifunga kuti ndikambosunzawo then ndoona kuti ndakwanisa rini by 30th of September. Ningo wapedza tiri munani June, May, June, July, August, September. 4 months to pay, right? You pay 4 months to pay. $880. Mind you, munoziva kuti mimi muchabereka wawasikana muri kuita izvi musatsvinyira. Okay. Ayo tiri mudare. Taurai tiri tatopedza kutonga tatopedza judgment. Munoona kutaura chii? Ndinokumbira kuti tiite zvinhu zvinenge zvinobvisisika. Isu kuti kuleta takaziva kuti zvinhu zvirirani zvarongeka. Kuposponda ake mukomana chipo chekuti mukamutaura chinhu anoposponda, uchimutaura chinhu anoposponda. Tatotonga nyaya iye murume mukwambo wangu murume mai munomu mudare kana muchiita zvamunoitana muri kunzwa kuno ikoti nemasimba ndandasimudzawo masoko angu pakuti 4 months futi dzoma kutomumba hongu idare rekutaurirana asiwo iri nhungu kusvikira 4 years horuhoya urumura otengesa futi munhu ambuya tatonga nyaya mama kanyarara tapedza kutonga nyaya maakutauka ndamosimudzawo roko masenya anosvika kwandiri. Okay, right. Iyo zvese taeka anoenda iwewe izvozvizvi kumaintenance tazvitaura kuzvara vanhu vagara vachidii vachizvara unoenda izvozvi mapurisa momupa kumaloya mahuman rights lawyers address ezwala muno kana iwo ishe vanokubatsirai mapurisa angu anokubatsirai kuti wezwala mahuman rights lawyers wanoenda unosunga iyeyu kuti maintenance kana anga asi kubvisa maintenance handiti ibaziko riri rega renyu imimi ibaziko rechiri remadamages akaita mwana wenyu. Mwana wenyu kurara neuyu mwana wenyu ari kurara achida hapana repo. Uyu akauya kana munhasi umwe pamanherana achibva apa anotoya vhura makumbo mwana wenyu ari kuvhura makumbo handiti. Shaka rora riri kuenda kuna baba, madamages ari kuenda kuna baba. Imimi mwana wenyu muite kuti kana musikadi kuti anga achizvara wana mutaure kuti azvibate handiti. Haisiri mhosva yekuti kuuraya munhu, kuzvara hakusi kuuraya chii munhu. Saka tamupa isusu 4 months kuti aripire baba madamages aakaita pachii pamwana wavo. Mwana wenyu anosimuka nemurume wake vane kodzero muZimbabwe kuti vari tu kuchengeta vana wavo wakadii wakabereka.
kana arora kubatsirwa anoenda kumalawyers atiri kumudirector kuti kana uyo achitsvenga oenda kumalawyers woenda ondopuhwa chii kumagistrate court ndodare rinobvumirwa kutanga kuita zvemaintenance rinoenda kumagistrate court omaintaina nekuti haafaniri kuti aregere kumaintaina wana awo akazvara panyika handiti. So ndodara kuti toti isusu by 30 September anenge abhadhara. Kana asina kubhadhara mari idzi 30 September achisvika munouya dare rinoenda kunotora mombe idzodzo nemakosi nekuripira futi mambo. Saka munozoona kuti panozobuda mombe 5 dzinenge dzaakubuda panzvimbo ipo, mombe 2 nembudzi 2. Saka bhadhara by 30 September wataura dare raakuzoenda kunotora rega dzinobuda achibva manyora kuti saka bhadhara by 30 September dare rinenge raakuzondotora mombe 3, 1 yamambo, 2 yemakosi emapurisa kundotora chii zvinhu izvozvo, mombe 5 nembudzi 2 idzo. Handiti wazvinzwisisa? Zvinzwisisa here ayo? Dzinozobuda dzaa 5 pasaka bhadharwa mombe 2 muri kupanzwa makosi echi ekudefaulta kuti ane zenge akutowanda nekuti ucharipira mambo manje kuti ayanyepera mambo mapurisa achamboita basa iroro anenge akuda kuti mombe dzawo dzebasa. Saka zviro zvekuti ngaende andoite basa onyatsoona kuti aripira chii dare. Kana paine zvikanganiso kutoya kudare dare roona kuti zvinokodzera kutanga zvikodzera, kana zvisingakodzeri otaura kuti you should pay by 30 September. Okay, chisimukai tapedza dare. Ndane chikumbiro wangu ine. Andisozwa kuti pamariyo mataura 100 yondakayoka iri ipapo here kana kuti 100 yondakashandisa. 3 mombe dare 350 munondotenga mombe dzakanaka ne350 mombe dzenyu 2, mbudzi dzenyu $80 yoita chi 708, makosi enyu 100 yoita 808. Ndikupanzwa asi chagwedera sadaro mapirisi ndapota hangu. Taurai mwana wenyu asavhure makumbo. Inzwa iyo nekuti uyu haasi kurepa mwana wenyu. Mwana wenyu iye zvinezvi akandonyengerwa kuti chagwedera kuchaona chitatu futi. Saka chagwedera haasi rega rutare mwana wenyu kunyanya ndochi. I think tapedza muchida clarity chief dai mudi chagwedera haasi kunyangadza, ari kunyangadza mwana wenyu uyu ende andotuka mwana wenyu uyu ndiye number 1 culprit nekuti ndiye ari kuti chagwedera akarara iye utovhura makumbo kuita mwana. Saka ende anotsiura mwana wenyu kuti asazviite futi nekuti ukatsiura tagwedera mwana ari kutovhura futi pane umwe munhu oitiswa aiwa ndizvozvo baba. Inini ndine mhuri yangu, ndine mhuri yangu, ndiri kuchengeta mhuri yangu. Hamusi kuchengeta uyu, hamusi kuchengeta. Ndirikiita sei? Dai muri kuchengeta asiri kuita zvese kuunza wana chipambo. Aiwa nekuti munotuka uyu musikatuki chii. Inini nda 65 years age, uyu ari kunzi 40 years, ndomuchengetera wana wake iye zvinezvi watu chagwedera chama. Murukiwa mari nyenya. Muri wakuita ngati